Anona shumba race. Yay! Makadiva zukuru ndinokugamuchirai kuchirongwa chengano nashumba race. Nhasi ngano yedu iri pamuswero pemusikana ainzi UK. UK akanga ari musikana akanga akanaka zvinoshamisa ruzhinji. Akanga ari tsvarakadenga isina akamboona. Kuisa maziso paari waiona nyeredzi chaiyo. Mwana uyu akanga akanaka. Kumutsanangura zvinonetsa zvikuru. Akanga akanaka zvokuti vanhu vese vaifarira UK, vaiseka nokufara naye. Munhu wese aida kuti panonopera zuva angewo ambotaura naUK. Asi pane chinhu chimwe chete chakanga chisingazikamwe nevanhu, kuti UK anombobvepiko. Anobvepi chaizvo vakanga vasingazivi. Vaingoziva achiuya pamusika wavo weGoza. Apa paiuya vanhu vakawanda, vamwe vaiuyawo kuzotengesa saUK, nevamwe vaiuya kuzotenga zvinhu zvakasiyana-siyana zvaitengeswa pamusika apa. Akauya achiramba achishanda zvake pamusika weGoza. Rimwe zuva pakasvika umwe mukomana, mujaya uyu akanga akanakawo nekwake. Akangoti kukanda ziso pana UK, mwoyo wake wakabva wati pa, kufara nokudedera nezvese zvakaitika. Akafara zvikuru kuona UK mujavu akaenda kuna UK ndokusvikomuti, wakadiiko musikana? Mwoyo wangu pawakuona wakufarira zvikuru. UK akafara hake nokufarirwa nemukomana uyu. Jabhu akasvitsa shoko rorudo kuna UK. Vanhu viri vakadanana kwenguva yakareba, vachifambidzana, Jabhu achitombouya kumusika, achivigirawo musikana wake uyu tunonaka, sezvatinoita mutsika yedu, nekuti waunodawo unenge uchimuitira zvakanaka. UK akanga achifara zvikuru naJabhu, Jabhuwo achifara naUK. Asi Jabhu haana kumbobvira aziva kuti UK anobvepi chaizvo kana asiri pamusika. Haana kumbobvira aenda kunoona vabereki vaUK. Nenguva yati garei, Jabhu akaudza UK kuti ini ndinoda kukuroora. UK akafara zvikuru kunzwa mazwi awa, ndokuti chero neniwo ndinoda kuroorwa newe Jabhu. Asi Jabhu akati, ndisati ndakuroora, ndoda kuti ndiende newe kuvabereki vangu, vanokuona ndichivaudza kuti ndinoda kukuroora. UK haana kuramba izvi, akatorana naJabhu ndokuenda kuvabereki vaJabhu. Vachisvika pamusha panaJabhu, vabereki vaJabhu vakafara zvikuru vachiona UK. Vakafara ndokumubikira zvokudya. Vati garei garei, vabereki vaJabhu vakamutora ndokuenda parutivi pakanga pasina UK. Ndokubvunza Jabhu kuti, nhai Jabhu, uyu musikana wako uyu anobvepi? Jabhu haana kukwanisa kupindura mubvunzo uyu. Akati anobva kuGoza, amai. Mai vakabva vataura kuti hapana munhu anogara pamusika, asi anogarepiko, vabereki vake varipi? Jabhu haana kukwanisa kupindura mubvunzo uyu nokuti nayewo akanga asingazivi. Vati garei, vabereki vakabva vati kuna Jabhu, kunyanya mai vake vakabva vati, mwanangu, uyu musikana ini handisi kumuona zvakanaka. Handisi kuona kuti munhu akafanana nesu. Pane chimwe chinhu chisiri kundifadza pamusikana uyu. Jabhu akabva ashungurudzika zvikuru kuti musikana wake haana kunyatsotambirwa kumusha kwana Jabhu. Akabva aisa musoro parutivi ndokutanga hake kuchema zvishoma zvishoma. Akabva asvika kuna UK ndokuti, UK, zvaunoona tiri pano, vabereki vangu vati ini newe hatikwanisi kuroorana, nokuti vati havasi kukunzwisisa. Izvi zvakashungurudza UK, asi haana kushamiswa nazvo. Akaziva kuti vabereki vaJabhu vane zvavaona paari. Vakagara zvavo ndokubva paya, Jabhu naUK ndokuenda. Asi UK akabva aenda kumusha kwake kuya kune dzimwe mhuka dzakafanana naiye. Akasvika akashungurudzika, mhuka dzose mabiya ake vakashamiswa kuti chii chaita kuti UK auye akashungurudzika kudai.
haana kukwanisa kuudza chero munhu kuti chii chakanga chichinetsa muupenyu hwake. Akagara zvake. Nemazuva mashoma akatangazve kuenda kumusika kwake UK, achishanda zvine simba, achishandira kuti akwanisewo kuita zvaanoda muupenyu hwake, zvekutenga mbatya nokutengerawo dzimwe mhuka dzakafanana naiye zvekudya nezvimwe zvakadaro. UK akaramba achishanda. Ari pamusika pake ipapo pakauyazve inohabhura makaka erume. Murume akanga akanaka zvikuru akawirirana vakataurirana naUK ndokuwiriranazve kuti vanoda kuroorana. Mukomana uyu ainzi Bhigu. naBhigu vakawirirana ndokudanana ndokufambidzana naUK. Nenguva isipi vakanga vaakutaurirana zvekuti vaiva vachida kuzoroorana. UK naBhigu vakataurirana zvokuroorana ndokuwirirana. Vakashedza hama dzavo dzose ndokuuya. Hama dzaUK dzakashedzwawo, asi chakashamisa pamuchato uyu, UK ega ndiye akanga achioneka pahama dzake dzose, naiye UK ndiye aiona hama dzake idzi dzakanga dziri mhuka dzesango. Vamwe vanhu vose vakanga vari pamuchato havana kukwanisa kuona kuti pavanga vari paitiwo nemhuka. Vaingoona UK akanga akachena zvinoshamisa musi uyu. UK naBhigu vakawirirana ndokuita muchato wavo wakanaka zvikuru. Vakapedza. Setsika yedu, kana munhu aroorwa anoenda kumusha kwemurume kunogarisana nemurume wake zvakanaka. UK naBhigu vakatorana ndokuenda kumusha kwaBhigu. Vati garei garei. Vagara zvino UK naBhigu. Rimwe zuva vakagara zvavo vakatandara. Pane chinhu chakashamisa Bhigu. Akaona uno muswe wehove pamudzimai wake. Akabva avhunduka ndokuchema zvikuru zvakashamisa munhu wese. Akaridza rino zimhere achiti, vanhu vemunzvimbo iyi vakauya vakavhunduka vachinzwa Bhigu achichema nezwi riri pamusoro-soro kudai. Vakashamiswa kuti zvaita sei munhu akabva kuchata manje-manje. Vakamhanya vakabata matemo, tsvimbo nezvese zvavanokwanisa kuti vanonunura Bhigu. Vakasvika kuna Bhigu ndokuwana akatarisana neino mhuka yavasina kumboona, yakanga iri munhu kumusoro akanaka, mukadzi wavaiziva ainzi UK, asi kumashure kwake kwakanga kune muswe wehove. Vakashamiswa ndokutanga kufunga kuti ndokusaka takanga tisingazivi kuti UK anombova ani uye anobvepi. Vakabvunza UK kuti chii chiri kuitika kwauri UK. Panguva iyi UK akanga asingakwanisi kutaura. Bhigu akabvunzwa kuti ko iwe wanga uchimbozivawo here kuti UK anoita izvi, uye wakamboendawo here kumusha kwana UK. Bhigu akangoti ini ndakanga ndisingazivi. Pandakaona UK ari pamusika achishanda zvine simba ndakamuda zvakanyanya, asi pfungwa dzangu dzakanga dziri dzekuti panoshanda UK agopota achindipawo mari yakawanda, nokuti ndakanga ndine chido changu chekuti rimwe zuva ndaizokwira ndege ndoenda mhiri kwamakungwa ndosiya UK ari ega. Vanhu vese vakabva vati saka tinokubatsira sei nhai Bhigu, newewo wakanga usina mwoyo wakanaka, ndokusaka wakasangana nezvakadai. Naizvozvo chitoita kuti ugare naUK. Paanoita izvi tese taakuzviziva kuti ndo zvaari. Vakagara vakatarisana naUK. Nenguva isipi UK akadzokera kuita munhu sezvaanochiita mazuva ese. Akabvunzwa kuti zviiko zvinoitika muupenyu hwake. Akabva ataura nyaya yake yese ndokutaura kuti ini muchindiona kudai, izvi ndo zvinoitika muupenyu hwangu.
nedzimwe nguva ndinogara zvangu mumvura ndichienda kune dzimwe shamwari dzangu dzinogara kusango. Ndiko kune mhuri yangu ikoko. Mukaenda ikoko vanotondiziva. Vanhu vakawirirana kuti vaizoenda kusango kune hama dzaUK kuti vanodziona. Vakaenda vakabata zvinorwisa. Asi UK akakumbira kuti tinokumbirisa kuti musanouraya hama dzangu. Vanhu vakati tinoda kunouraya hama dzaUK nokuti UK umwe wedu akugara muno maraini matinogara. Izvi zvakangonetsawo UK ndokutakurana nevanhu vaya vemuraini ndokuenda vakananga kusango kwakanga kune hama dzaUK. Vachisvika vari kure, mhuka dzose dzakanga dziri shamwari dzaUK dzakaita bararamhanya dzichitiza, imwe yakananga uku imwe yakananga uku. Naizvozvo hapana kana imwe chete hama yaUK yakakwanisa kuonekwa. Vachibva ikoko vanhu vese vakauya vakagara pasi naUK ndokuwirirana kuti Bigu naUK vaizogara zvakanaka. Asi Bigu aisafanira kushungurudza UK. UK akawirirana nazvo ndokuti ndichaedza kuti ndisazopotazve ndichiita mhuka. Ine handichadzokerizve kuhama dzangu dzemhuka. UK naBigu vakagarisana. UK haana kuzombodzokerazve kuita mhuka kana njuzu. Akagara ari mukadzi akanaka aishanda zvakanaka kumusika kwake. Apa ndipo paperera rungano rwedu rwanhasi.